video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. So the artist should they be strategic about marketing music yavo? What I say was varikuti kunana Facebook kunana YouTube kuhumanitize kunobuda kumari then kuma streets vamwe vachona vakutosiyana navo zvaitwa sei kuti zvibalance kuma streets urikuona kuti ma streets unogona kuda kuita nguva kusiyana nawo but you can never run away from them. But do you remember my streets mostly I dominate when my cities as much as dominate my phone shade WhatsApp chichichi because it's obvious one kwanda kutoridza my bluetooth pa laptop oisirwa muflash makongo pina moto makosa modulator kana rongoisa pa radio direct kana auxiliary cable yako ubayira pa phone autoridza phone. So in general, let's just say the mangoma is Zimdancehall or mangoma ese must stick to traditional ways at it out there. Mangoma tumazodani kwa anosiwa ni kwa anokollecto. Energy zato mangoma energy autobatika fast. Because at the moment you are going to upload ngoma rako in ruto riburutso. Usitongo ndibo and auto delete awo. Usitongo nangidza ndakupa the next person. Hawambo tukasonga inonzi inonzi yani unayo ndina sendero link iro download sazvo kudara zvasara zvangofanana netransition yakaitika kubva kuma 45 madoublets aya tichipinda kumakaseti madoublets makaseti tichiuya kuma CD tichibuda ma CD chinopinda ma MP3 tichibuda ma MP3 chinopinda ma flash. It's an evolution we cannot run away from it because those zviripo. That's what we have to face to deal nazvo izvozvo. So do you think kuti kuchirine chinhu chinonzi piracy or vanhu vakuziva zvekuita nemangoma avo it's necessary for spreading of music? Piracy toona kuti iriko but hakuna oro iriko but hakwandiri nepiracy iri kutangira papi ndo pandoramba nchidzokera kuti piracy yacho iri kutangira papi iri kutanga nani because nezviko hautauri kuti piracy ka wabirwa mangoma wabirwa nani anga ari pai une mushini wako une password wobvisa mangoma wouploada wobvisa mangoma wopa inini ndopa umwe munhu iye wandapo wobvapo wake wakobva bhena CD haisi piracy. Matikira zviri kuitika mazuva ano kuti ini wanakirwa nengoma raimbona Blue Eyes anditi then ndine channel yangu inonzi ana Bruce channel ndatouploada tune ra Bruce rere then after that ndakutori monetize izvozvo zvakadaro manje how do we solve such problems? Vanonzwisisa here ma-copyrights kuti anoshanda sei? Ndiri kuti iwo kana unzwisisewo kuti chinonzi copyright chii hauna chauri kutaura because iwewo wanzi ine music yako inobiwa sei atanga kuifambisa ndiani ndiwe anditi ndiwe zvafana nemombe uine mombe dzako wogadzira danga rako womeka sure kuti mombe dzangu hadzipasi hadzibude wodziburitsa dzoenda kumafuro wopa munhu kuti fudza mombe dzobva dzaadya mondo wemunhu who do you blame? ndozvatiri kutaura saka music yako yabuda sei payanga iri because alright let's say kuti iri mucomputer computer is obviously unoisa password anoiziva ndiani ndiwe saka uri kuzoti yabiwa papi
ndaita wrong distribution yemusic yangu ndozvanova vangu vachitaura kuti haana ndadistributa music yangu zvizirizvo because ukatora music yako ukauploada payoutube channel rako iwo soundcloud whatever iwewe ndiwe uri kuziva pawaisa wobva kugumira ipapo unozoti yarwa nepirates papi but wati ubva unoisa kuyoutube wobva wapa hauna haisi pirates uri kuziva zvauri kuita iwo wapa vanhu music yako saka usatudze zvepirates uri kutoziva zvawaita saka you cannot blame pirates kuti hanzi ndapiraterwa music yapiraterwa nani ane shungu yekuswera achita basa rekutera nemusic yevanhu ndiani but iye anenge achitoziva paachabatira latest yake tichanoribata pakati ratobuda vari kuwana maartist ava tisinganzwa chichema nyaya yepirates because anogona kutokuudza kuti album rangu ribuda musa 13 ende kuti uzotanga kuriwana mustreet ka itsaidwa kutozorwana musi wa15 musi wa14 musi wa17 why because munhu atoenda akanotenga cd akamhanya naro akazonobhenawo zvake iyeyo yapirates manje takutanga kubvuma kuti hamaya uyu atoburitsa mari yake kuti atorerewo munhu muumari akuba not kuti iwewe wati album rangu riri kubuda robva ratobuda hauna wataurira naye madates or anything tosangana naro muroad of wataya ipirates yei iworiwo naro hakuna asingatenge cd muroad usanyeberwa hakuna uri kuona macd anotengeswa pamarobhots aya ukasatoatenga hauzive kuti zvinhu zviri kufamba sei ndinoti at one point ndichienda kubulawayo ndambotenga cd pana bulawayo road apo pamarobots randakanzi mp3 Zimdancehall pandatanga kutoridza wandine song yandakanzwa ka iwe song muridzi wayo ari kupa ndanezve wozonzwa munhu yakuuya time kuti song yangu vanhu vepirates vari kundirowa akakurowa papi vatokubatsira futi vozokona vanhu vakawanda vacho ndovaitendesa music iyoyo kuno vanoita pirates vega abdara ndikumbira ndikupewo music yangu muzondisira pamacollection nenyamunoita uye akanawamboka akawana akaitoka collection akanzwa vanhu vachiritambira kuti hawe uri kugona anozodzoka kauri kuti hawangu hauna here mamwe mangoma ndipeka mangoma ndii tiwedzere saka ucheme pirates because maane syndicate mawirirana muri kuziyana dirhakuna vari kuziyana nevo ini munhu ndotaura kuti aita pirates ndekuti artist agadzira 4000 macds ake kubva toda kutengesa obva atengesa vanhu ava vanotovanzonge vatori mutop 10 top 20 yekutengwa kwemacd atenga obva anorara ake achiagadzira mangwana obva aisa ake murodi ndo ayo aidzidza ambavha idzo mbavha dzipi pane kuba nekupuwa abata tomutaura kudaro besides iye mumwe ari kuba ndo baba mumwe watinganongedza kuti uyu yabwa ndoupi hapana because iwe uri kuuya nemusic yako kwemunhu munhu ukuisirawo pamacd yake watomukumbira mutara ndikukumbirawo mundipushirawo music womupa munhu akuridza wabvamba kwakoyo neflash woenda kuredio obva wasvika pana dj vamuti mudhara ndine mangoma angu anoda kuti mundiridziro yamudhara wobva wamupa flash rako obva akupa mangoma yabva isa mulaptop make wamuudza here kuti mamudhara mangoma yamusape vanhu yobva asangana nemufesi wake ko mazano kune chiko chikunakidza obva atora obva pamufesi wake unoti here uyaita pirates
kana tangoti angofollowa cheni yenyu amuri kushandisa mese ingopanana tikungopanana pachedu pachedu jamani but ukamuzoti amudhara mukona mangoma ndakupaimisa pemunhu mudhara andozopa because anenge achitoti iwe sauda upainini kuti ini ndikuchengetere zvinhu zvako iwe wega utadza kuchengeteriwo danga ne reason yekuti ndiachengete ndida usina kundipewo watanga wachengeta iwe wega saka anongopedzera angozongobuda futi mangoma acho aenda saka hapana hapairesi haangambosiyana inayo itobatsira futi vamwe wacho yakavharwa tare kana muti akati vanhu varikubhena masidhi yaruta pairesi kabva zimbabwe isika yaruta pairesi newhatsapp iyi vanhu vakuita pairesi yacho munhu wese ngaachingosungwa nenyaya yepairesi because song ichipinda mufoni memunhu the next thing arikutosenda mugroup webva downloadwa nemumwe akusendawo mune rimwe group rina 257 pa257 yodzikiswa nemumwe mobva asendawo ane broadcast kana nevanhu 10,000 mumwe odzikiswawo saka pairesi yacho yatitaura ndeipapa toramba tichitaura pairesi vanhu vari kutengesa masidhi muroti chete saka ava totomboti ndiartist channel chaicho yekuti aite mari nayo system yakadai so chii anenge afanira kuita manje omirira show vamwe vangotengeswa magitari avo vachiita mari kutengesa magitari avo zvakanaka vanhu manondonzwa munhu achitoti youtube ndane 2 million views ndine kamari kangu kakanaka ndadai spotify ndazodai ingoito izvozvo parimwe vada kuti waisa payoutube ipapo wobva wadzoka futi kwatiri kuwhatsapp kuya wotanga futi kutipa futi wobva waenda futi kumusika kuya wakunopa futi vemasidhi wobva watanga uchema kuti mari haiswanika because iwo the moment yachataura mana manga ndibuditsa chuni kangu na 10 ka tengai data tinototenga data 10 zuri chatotenda tonorionawo zvisho hachuni riripo bho munhu wese ari kungomhanya ruziva tiri kuwanika kuyoutube risati ramstreet but imani kuti usati watorisa kuyoutube ka ratomstreet futi kudhara ubva watanga uchema unochema nani hapana fanira kungozvichemera wega wonyarara saka pirates ngati out yes Zimdancehall stories ekuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero